Zenyewe zakasarira vatadzura pamuya. Nababa tochibasa kunamisa maoko anamai kuisa mupururu. Handei pamwe chete. Pamidzeni. Aswera kumba. Ba uchida kumuperekedza. Vamirira mota ari pabhasito. Asvika pabhasito mota dzakashaika vanongosvika kumba kwavo. Sikanongosvika kumba kwavo ndopaakadzora. Saka vamudzora kana kuti hazvikwanisa kuti mutambi nyodanzi 17 years. Dada ambotichovedze makore kumberi. Akachovedza makore kumberi totora nyoti. Kudana naye kwandira naye andikoramba. Musikana zvishanda musikana nomuziva. Asi musikana nomuziva zveshuwa. Asi ndoti makore akangotichovedza akapinda mu18 years totora musvika. Handina kugarana. Kokuti todanana. Akaya kwapida chiya kwakundibona. Kone wewe. Osaka apereka ndovakazodzokera mumba. Saka unotanonokawo ndipo kwambomutodzoroda wachifika kumutanga kubanza kuziya kuti kwadarisa. Kasi arugara kumwana. Agoromba kwavo. Iyo ndokwira dare. Pakasvika kumba. Ndokwira dare. Dare rakakwirwa nasekuru wamunyotini nerani. Pakasvika chidhera akasvika. Saka ina abva namunga kumatreni anondikwanisa kugara naye ndikwanisa kurara naye musikana ndakarara naye muimba ipodzi zveshuwa wakati zvichazodarikidza. Saka ndikwanisa kurara naye muimba ipodzi ndisuruka ndaenda kubhindura. Ndaenda kubhindura saka takaenda kusocial welfare ndipo ndakabva ndaenda ikoko ndachirwa social welfare ndaenda kusocial welfare ndatanga ndasangana nomusikana ndasangana nawo tatanga chitaura nyaya yachimupeka. Alright. Social welfare vakatasa mwana rege. Mwana akatariswa ndezvimwe yake katino mwana uyu asiro akabvisa tokarana taurisa sempone basi wati wakazi waingwaziwa mundu wako wabasi waingwasei umukati Uchaona kana sherekeza. amesoma mwanadamu. Sibachira musikana uyu akatopurwa nomungwe to. Mimi sister hii kura mwana social welfare vangaenda nyaya mfano makamu kutenda hapo anaisi angwasi kuofisi muswacho asi yaibezi uyu musikana uyu paakabvunzwa pakutanga akaramba nakurara nepemano then mukomana azobuya mukomana ndobvabvunzwa akataura kuti akurara musikana ndobvazotanga kubvunzwa fedha kuti wewe ripoti kuti wewe wakadiwa ndopaakazobvunza kuti akaramba mukomana laziboniwa nefika laziboniwa kuti mukomana utenezoti iwarana taurisa iwe Taurisa. Wakataura Kuyemera vaswa ngomana wako ita. wangwazwana Iwe ndo wakabva kwenyu kuchenda kumba kwako. Hadite oda bindura zvote Uchiti uri kuenda kumba kwani. Pakati pemukomana nemusikana anofanira kuenda kumba kwomumwe ndiani. Aiwa, ndura mubvunzo. Nati pakati pemukomana nemusikana anofanira kuenda kumba kwomumwe ndiani. Mukomana. Kwaiwo wakazenge wakuenda kumba kwomukomana uri musikana. Waifambirira mahara unoda kuenda kumba kwavo usika chito munhu unoda kumba kwavo iwe musikana
Patari kusibwa ongakatere. Ongakatere. Atisibwa atudi. Nye report yangu. Nanye report yangu kuwefe. Wewe ngatika terera gasi. Atanzi kandaka funzo bekuchanga ndakarambo. Kuti chipiri. Ndasobumotenda ngaramba. Kumanja kwa kurambi. No decision I will Kunze urutandi andakura ndera kida kuda kusapota yaka ukanyanga dzoboni kwa mukati mukuru wakurevera munhu wacho kuti asaone moto Wakarara nani? Anesu. Anesu ndo? Karara kanga. Karara kanga. Kawan. Anesu ndizo zo. Wait. Magarara pa ina kumba kwa. Musango. Sango roko. Atotazi. Chimubvunza. Wewe ani superbad na kurara tisi. Mubvunze. Anesu. Alikuwa magarara nesi Musango. Shandiza taura tina kutaura kwangu. Mubvunze kuti ndakarara neupano. Musikana zuzu wafanirwa mambo chikumbiro changu. Musikana aringoningira nzizi, aringonisungirira. Sinine kuti ndikuzama kutaura naye, ndazama kutaura naye kuti ngoni ndimodza kutaura chokwadi chako. Kuita kuti ndikuda kunyepera zvawo. Chama sewe nyaya yako ikabudira haina kubudira pauheveni. Ushu akazotorwa. Uzinwa achibva aendwa naye. Vanocheka mwana ndokwakati. Akara nemukoma. Uzinwa sisi kuti wewe kana ukati kuda kunzvenga nyaya yako azvichabatsire chinhu wazinwa tu tokana kuti twafutiwe toonesa futi iwewe obva wanoonga futi iwewe tozitui Naiwe shamani. Wakamira nemwana wayo pamota iyeyo apo. Wambondoona. Ndakuona. Wambotaura naye kuti ichi. Ndichitaura naye kuti kutaura sezvo apa patisinaona kutaura tisambobva takarambana. Sosaona tisambobva takarambana ndichitaura naye kuti apa ndigare ndinzi apa sofa ndizogara kunzvimbo yaari ini ndikugara ndiri kubasa kumazuva esofa parinezvo. Wangosinganyengetedze mwana wekuti arambe nyaya iyi. Usatye unokuda kugadzisa nyaya ndi wambotaura nomukomana wangu manga mutaure anga achiti kudii taura zvechikwazo ataura iye Asana taurisa ichi. Uyu mukomana achakusiya. Akapurumuka panapa achakusiya zvachose. Saka kutaura nyaya kusizwa iri handa kuti kunovere chokwadi tikadzise nyaya. Anga achiti angondimhoresa vatatotanga kutaura tokuisei kumba kuisei kubasa vatato ndipo ndabva ndabva kwangari vandatoona mamangu vandagara namamangu. Saka iwewe kuti kuonefera wakazokutaswa kuoneka kuti wakanyangara munomwapumauriye ndiyakamunyangaza asati kuramba iwo wakamboenda kumba kwavo ukazononoka transport yanyanonoka kuti ikutakure iende ukazozitoreva ufuta ma kuti iwewo nomukomana nomusikana handii ndizo ndizo Zvinongatanga chibhanditi chekudai so kurambira mukomana. Uyu tikatomubata tasina mhosva ndizvozvo. Amai vako aruzwa. Uyu hasina mukomana wako wakarara naye. Kana asiri atikumanikidza zvakanaka. Mukomana wako here? Mukomana wangu. Ndo wakarara naye? Wakarara naye kupi? Saidomba wavo. Saidomba wavo. Ai. Musango. Mui? Musango. Ende amavamena musango here musikana wako? Amavamena musango? Kumira takamira Amavamena musango here? Mainotsvage marodha aripo kana wangaswedorara. ndinorodhi yachipa kweda muzi musango asi either irodhi yoti patakabhomba kwedu pamapedisuku papakurefu nechi nerodhi fana kamuperekedza
namusiya musikana yakarota ndangenda naye zveshuwa ndakamira tichangwari manje shamwari uya rutaura togarara naye ende wewe watizoenda ndichimusesekedza kuti saka iwe unopiwa judgment yako iwe kubhadhara kana azikura ndinobvunza wanyenga musikana madanana hausati maakuzivana unotanga kutsvaga mumwe ndiani hausati wamasangana mangodanana chete saka iwe wakasekerera musi wakatsvagwa neuyu achiuya kumba kuno ndakamutambira sezana musikana wangu sezana andine musikana ndakakunzi zvokusati kwako zviright because uyu atokwanisa kubva kumba kwavo asati akuziva achii chamunoona mukomana wavo semusikana wangu ndakunzi ndaida kana iwe wakazvitarisa semusikana andiroda kuda kuti imboteerera zvinoitika here chiitiko chakadaro chokuti musikana nemukomana iwe hausati wakuziva iye hasati akuziva musikana nokutsvaga kuya kumba kwenu asvika paukanganisdecision yokanganisa wakwauyisi tinobvunza kuzona apa imaonera ako zvinoite here hazviite sa zvinoreveka naakukutsvaga zvokuda zvokuya kumba kwenyu zvikureveka uko kumachiro vanopfungwa dzavaonawo panyaya yekutendera mukomana paari kutitenderedza pane vanogara basa angaita se alright kanyema taura kanyema ini ndikuona kuti nzendo dzapambwa nemukadzi uyu achimba dzawandisa saka uyu peposi yekudanana chayo nemukadzi ndwei yokuti anoita 3 times achiperekedza chete asi murumezo saka uyu akawanikwa social welfare akapera uyu asiri musikana saka nhasi uyu oti ini ndiringoperekedza chete ivo vachidanana nemunhu akamborarwa saka anotaura kuti kubva paambovese miseji yake ariyo azive mukadzi andozvandamuchiteva uendesaiwe kuti ubata futi auzive mukomusikana vanozorara musikana asi uko time yangu mazoe kwandiri andivazvona munhu waunongoita zvakanaka unoda kuprotecta uchiprotecta ndianokutengesa wamuona zvaita abva asekerasi mazuva kati ena unosaina mufana wako nokupe muripo wako hauna mhosva musikana wekamumari naye amaina bereka awani chisenyileyo yogotwera iyi aonda chikoro mwana akapedza chikoro kose muchimwenisa wachikoro posho kaenda mushaira mari yemuchaendo akapera komwana akabata foni inodhura idzi yes wake kasi ndiye akaibata sitokwayo vari kumaramba kumba kwavo kasi ndo yakabata iyi foni makaitengesa chikoro choita $30 kachi inaende dollars kachi ifiri matemu mwana achina chikoro muchifunga zvimwe zvakuita nyebe izvozvo imi mufunga kuti mwana uyu kana nhasi tikumurambidza kuita vakomana asi mufunga zvaanomuira mwana uyu iye asingaenda kuchikoro kurumidza munyina ari kuita sekomukomana
Uya mwana wangu. Muisireka mombe dzake 7. Ibodzi yekupedzisira ndeyekudzorera mwana wekuchikoro. Ndiwantu wazita baba. Takupa basa rako rangochita. Mistere rent imwe chete 6 mombe. Zokanganisa mwana. Nyika medu mamusha matakana nakadai mombe yacho. Nhatu dzacho dzimwe dzacho dzaamai. Baba vako pasara kumba. Pane mombe iyi baba imwe chete yemachiti. Nhatu dzedamage. Zokanganisa mwana ndizvo. Imwe ndokudzorera mwana. Munyika makusha achina dzaakaita izvo 7. Umbana nda kumazuva ke. Unokurokoza. Akasoma nishandira machaini. Machaini. Anobhadhara. Iyo anopuwa yacho iyo. Mise 3 months. Mombe nhatu. 3 months. Unomukadzi. Nomukadzi. Namukadzi. Komari yako unoendiso. Mosha haina basa neizvozvo. Mise 3 months first mombe. Nhatu. Ina handizvisi. Ndosonyenga mwana mudiki. Mosha haina izvozvo. Mombe imwe chete 250 komana. Right. Erienti pamombe nhatu dzokutanga izvo. Pa3 baba ndopane erienti baba. Amai makapuwa pamombe nhatu mapuwa mari yenyu. Imwe mombe yechitatamu ichi. Inozorera mwana wekuchikoro. Izvo zvichagai mwana wekuchikoro. Ndinyuwari. January aenda kuchikoro. Izvo unozora mari yenyu papi? Mazvino Ndo April umufana achibhadhara. 17. Monica Muchenji. Monica Muchenji. Unodzokera kuchikoro. Umushanda kuti? Pamureva pamorisi. Hapo. Mulilo. Pesa Marama. Vakatozotamira baba vacho vaigara kuchesa mumasamasi. Sumwa mana. Uone chemo. Wachenda kupedza vakati. Siku ya zvinyi mama. Topera. Mazuva ini. Undambira mari. Tandira